Hanzi wakadii nasekuru? Ndiripo makadiwo. Uri dani kumunyi? Kwadii kumba kwawabva? Sembera makoshamba anonyatsotarisana nasekuru makatarisana. Ehe, ipapo. Watambura iwe. Watambudzika muzukuru wangu. Chokwadi. Uyu nkani yache. Uyu muzukuru wangu nhau yake uyu. Nkani yakupombora. Inhau yekunyenga vakadzi vevanhu. Adapombora mkazi wa mwanzache. Akanyenga mukadzi wemumwe wake. Ita tiangane mnyende yako taita chita sumuka bwino bwino. Sumuka zvakanaka naka umboonekwa makumbo ako kuti akaita sei. Atambura mwei. Atambudzika muzukuru wangu. Fungura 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 muzukuru. Simudza to. Ana rukawo ramuuyu. Rukawo runonzi romuuyu, muti uyo unonzi muuyu uyo. Ndonkane yacho. Ndonhau yake. Chita umwe gumbo pomwe. Rimwe racho. Wayangana. Maona. Akapinda kuchipitari. Akaenda kuchipatara. Chingare. Gara hako pasi. Akapinda aenda kuchipitari. Kana aenda kuchipatara. Akafika kuye akamutandisa. Vakasvika kuye vakamubatsira. Ayamba kuchitambo serious pomwe. Zvinotowedzera kuita serious. Ana mukadzi wamuntu waakatengambo. Ane mukadzi wemunhu akanyenga. Ndo panachokera matenda aya. Ndo pakabva urwere. Mukadzi iye angadagadzirwa ambo rukawo mbo. Mukadzi uye akagadzirwa rukawo. Zita racho achitwani? Zita anonzi ani? Tatenda. Rake here ndiri mukadzi? Nderani iri zita rawataura? Nderangu. Mukadzi wadapombora. Mukadzi wakanyenga. Mukadzi wandakagara naye akambogara nemurume ainzi Odi. Wena ari kuponi izvezvi? Ari kupi izvozvi? Izvezvi handisiziva kwaari. Mufonere meshi. Mufonere ka. Ndakamufonera nezuro andiri kuBulawayo. Akunama. Ari kunyepa. Apa inzo uri kuti mukadzi wawakambogara naye. Eh. Musekuru ari kuti mukadzi wemunhu. Nyaya yako iri papi chaipo chaipo? Oh, ndine mukadzi andakambogara naye eh. Angasiyana nemurume eh. Makagara misi kwenguva yakareba zvakaita sei? Almost 2 years. 2 years. Saka izvi zvakazotanga rini? Zvakazotanga tapagore rechitu chigara tese. Ndobva maita sei? Akazondisiya mushure mekunge mwana mwana tataita tese ashaya. And then ndobva vatanga zvimbochi makumbo. Ndokusiyana kwatanga ita ikoko. Pakatanga kuzvimba makumbo makadzifambira? Taingofamba uchiudzwa zvakasiyana siyana. Kumwe zvikanzi kugadzirwa but paisabuda kuti wakagadzirwa nani ende sei. Kumwe zvikanzi cancer kurwara. Saka solution yezvi makumbo acho nasirira ndisandaiwana. Kwa doctor makaenda? Ichokwadi, nditone mapapers obve kwadoctor. Kwadoctor vanoti chii? Kwadoctor at first yakatanga ichinzi cancer. Ikambosvika pakushayikwa. Ikanzi elephantiasis. Elephantiasis yachona treatment zvanzi ndo ingori same treatment necancer. Saka kusvika izvezvi ndatone almost nearly 2 years ndisabeye mainjection acho. Musingabayiwi? Ya, sendiri kubvunza ka, vanhu pavanoona nyaya idzi vanozongopedzera vakuti vanhu imimi munomhanyira kwana sekuru kuchivanhu kunorapwa musina kumboenda kumadoctors. Kumadoctors ndakatoenda. Ndosaka kuti ipa panyatsojeka ka, vanhu vagoziva pavanenge vachikupai advice paya, hey, ngaende kumadoctor, ichi chirwere chakadai ichi, vanyatsoziva kuti aiwa imimi hamungouya kumatare aya. Wemunhu inini I don't know kuti mukadzi wemunhu panguva iyoyo aisazviziva. Zvekutotanga kubudira munhu masekuru. Ndakatodanana naye asiri mukadzi wemunhu panguva yacho. Ari musika, ari mukadzi anga akasiyana nemurume aine mwana wake kare. And then kubva ipapa handina mumwe mukadzi wemunhu andakambodanana naye. Ati, alright, ipapo wazoenda zvako pane imwe section. Question yangu yanga iri pakuenda kumadoctors, kumahospitals, kuti unzi wakanzi chi chirwere chipi chakarapwa chinzi chi, kuitira kuti tibatsire vamwe vanhu vanozotanga kuti hey, wamhanyirei kusina kuenda kumadoctors. Akumadoctors ndakaenda, nditone matsamba akawanda kumadoctors. Nemascan ndikatoenda kuultrasound, vanongoti makumbo achona achi hanzi imvura isiri kukwanisa kukwidza mumuviri kusekuleta zvakanaka. Handiti saka mudzimai wamufonera, wakamuudza nyaya yacho iri kuno? Hongu, ndakamudza. Akati chii? Akati ah, inini handizvikwanisi ini pandakadanana newe ndandisina murume mm. Saka kana uchitozodondoona unotozondiona muna September ndabva kuBulawayo. Mm. Saka anomborwadza, anenge achirwadza here kuzvimba wake? Hatone time yekuti atanga kurwadza ndifambi. Saka sekuru panoitwa sei mukadzi achira achiti ndiri kuBulawayo zvakachinyeba? Ndiani ndinomutarisa mukadzi yabwera. Hanzi ndichamudaidza mukadzi anouya. Alright. Because mukadzi mukozi wache ndiwafanira kuti rape naye murapashi makumasere. Weti yemukadzi iye ndoyatofanira kurapa nayo mukomana. Ndo pane nyaya yacho. Akapinda kuchipatara akangotanga kutandiswa ndozvo zvanotanga kuita serious manje. Akaenda kuchipatara kunobatsirwa zvinobva zvatoita serious. Ichokwadi here? Ya, ichokwadi ndikaenda kuchipatara makumba yapore. Oh. Zvachivanhu. Chivanhu ichocho. Ndopana nkani? Ndopane nyaya yake. Atambura manje ndapazvo. Atambudzika mukomana. Mbiri alimbe haasi ambo kushanda. Mari haana kana kuti akwanise kushanda haakwanisi. Unoshanda nani minyendo yedu adzvimba kusomesha. Makumbo angafambe sei achiita basa. Atambura. Tambudzika. Saka munogara kupi? Ndogara kumbare. Mugara nani? Ndega. Eh? Mukurarama sei manje mukuru? Ah, ndechingonhonga nhonga here and there nehama dzinombobatsirawo here and there. Alright. Ya pakaipa. Ndopana nkani. Rega timtsudzure ife vichamupasa mankwara ife. Hanzi regai tomusunungura izvozvo ndichamupa mushonga. Apa ndikufuna wodza muyu. Saka pakudiwa rwodzo rwomuuyu uya. Ndiyambe nchito. Ndange basa. Apa kana. Unowanika kupi rwodzo rwomuyu? Nimtsvaga kupano. Chatsvagwa kune vanhu vachatumwa vanotsvaga. Ndikutandisa. Ndikubatsira. Ndasesa muzukuru wangu. Manzwisisa. Ya, ndikupanzwisisa. Una chakureva kumwe? Uyu mukadzi uyu akati haasi kukwanisa. Handizive basa zvima ndipa ndini chaziva zvekuchita. Akaramba ndini chaziva zvekuita. Nokuti umwe ava anotandizwa amba acharamba achikwadza ambo wantu. Mukadzi iye anofanira kubatsirwa unoti acharamba achikwadza vanhu chete. Unzwisisa? Nzwisisa. Ya, ndikuzvinzwisisa. Zvidafana munhu akachita siki mwese tataona kamozi nakamozi. Munhu akaita chirwere chesiki chiyachi. Munhu mese murume nemukadzi munofanira kubaiwa jekiseni rimwe chete. Tambesana. Kuitira kuti musazotapurirana. Kosototi mukadzi uyu onzi afa kana kuti mangwana. Weti yake tisati taiwana. Nokutandise mupano nonde problem wakuchema mumanje. Hanzi wakusha kufa kwemukadzi uyu hanzi ndokubatsira ndinoziva zvokuita. Nokutandisa. Ndokubatsira. Rega kuchemewe. Ndiwe usacheme muzukuru wangu ndinoziva zvokuita. Aiwa chandikuda kubatsira kuti makumbo ayasirira nditoedza kuvari. Ah bwino. Tsudzuka ndiyambe chitu. Ah, alright, sununguka apo. Ndokurapa. Ndokurapa.